Areti. Amen, vadikani. Amen. Toda kutenda Mwari nezuva ranhasi rakanaka kudai ratapiwa naShe. Toda kungokutendai nokungokumhoresai mese vadikani, tinokudai zvakanyanya. Mwari vakuitirewo zvakanaka, vakuwanirei nyasha zhinji. Toda kungosvika patinoverenga shoko redu. Kuti gaisisi mainichenai vanamati tatatanga. Tinamati, tinokutendai Mwari muzita raJesu. Makanaka, makafanwa nembiri, nokukudzwa, nokusimudzirwa, nokuti muri Mwari. Tapamberi pechigaro chenyu Mwari nokuda kwezuva ranhasi. We thank you for your presence in this place. Tinokutendai neshoko Mwari ramuchashumira kuupenyu hwedu muzuva ranhasi. Tinonamata kuti ngativandudzwe neshoko renyu, tipuwe tariro, tiruramiswe neshoko renyu, zvikuru sei ritinongedzere kwamuri Jesu pamazuva ose upenyu hwedu. Vachanzwa shoko iri Mwari weye ngavaitirwe zvakanaka, uye unzai vanofanirwa kunzwa shoko iri upenyu hwavo uitirwe zvakanaka. Tanamata nekutenda muzita raJesu. Amen. Amen. Ndakutendai kunamata kwakanaka. Shoko redu vadikani tichariwana kuna First Kings chapter 3 verse 16. Ndo yatichaverenga nhasi. Inoti hanzi zvino vakadzi vaviri vaiva zvifeve vakasvika kuna mambo vakamira pamberi pake. Mumwe mukadzi akati, haiwa ishe wangu, ini nomukadzi uyu tigere paimba imwe. Ini ndakapona mwana ndigere naye paimba. Zvino ini ndakati ndapona mazuva 3, mukadzi uyu akaponawo, tigere pamwe chete. Kwakanga kusine mweni nesu mumba iyi, asi vaviri toga mumba. Yacho tinge toiziva zvedu. Saka ndadangotaura nenyaya iyi yokuti vakadzi ava vanga vaine ushamwari hwavo, paupfeve hwavo, paupfambi hwavo. Saka vakatoenda kunolodya pa1 room, ndovachitogara muimba imwe chete, vachidya zvimwe chete, kusvika vatoodzana kuti hatichitai nhumbu zedu. Ndobva vaiterana nhumbu dzavo nguva imwe chete. Ndobva nguva dzokuponawo mumwe ndobva apona. After 3 days mumwe ndobva aitawo futi vana. Saka vana ava yangewo same age, vange vachingovana vadiki vese, nokuti 3 days after 3 days mumwe kwakuitawo zvekuti vanenge vakangoenzana, handiti. Saka vana ava vadi paushamwari hwavo. Saka handizivi kuti vanga vamwa hwahwa, kati vanga vamwa mutoriro, kati vanga vamwe I don't know. Asi ndobva varara zvavo. Mumwewo ndobva aita mavato, ndobva atsikirira mwana wake. Anyanza ndamboona mai vanota kuti mwana anotsikirirwa kusvika afa. Kuti nzive kuti vakaenda pamusoro pemwana ndobva atsikira musoro here. Saka nyangwe ari mwana mudiki, pane paanenge achitongopfakanyika sokuratidza kuti manditsikira mama. But mai havana kuzvinzwa kusvika mwana afa. Vazoona kuti mwana afa, azopepuka hamene pavakapepuka. Ndopavakaona kuti mwana afa, kwakunobawa asavira wavo, kwakuisawo iwawo chitunha ichocho uku, iye kwakutora mupenyu, kwakutoyamwisa mwana asiri wake. Saka vazodaro mumwe wacho kwaedza manje akati mwana zvetiwanda, kana vanga vakadhakwa hameno, asi uyu haasi mwana wangu. Ndopavakatanga kunetsana manje, vanetsana ndopavakatenda kwamambo. Saka nyaya yangu iri pakuti izvoni tinovarairwa vadikani, tinokanganwa. Handizi kuti mavato kusvika zvinhu zvako zvawakapiwa naMwari zvatofa. Mamboziva kuti kuna vanhu vaitoenda kuchechi vaitomuka makuseseni kuenda kuchechi kundorongedza macheya, mabhenji, kunoklina, panoda kuklinwa matoilets, zvese izvozvo. But iye zvinhu zvapasina. Pane chakatsikirirwa. Ndobva chafa. Ndobva tachinjirwa naSatani. Ndobva akupai chakafa. Nokuti kana chinhu chakafa hachichamuvhi. Ndaimboziva vakamboita nhumbu achiti hanzi nhumbu yangu haisi kutamba. Anotoziva kuti mwana wako mupenyu, because chechipfakanyika. Apa kana pasisina, hapana.
nokuti izvezvi hauchakwanisi kuenda kuya kwawaimboenda unoita basa raMwari uchiimba Mwari zuva redu uchiklina uchiti hapasina izvinizvi. Wakapuhwa chakafa, saka chakafa hachitakanyiki. Saka Mwari vekudenga ngavatiwanire nyasha. Vamwe vanhu vaimuka pakati peusiku vachinamata, but iye zvinezvi nokuda kuti akachinjirwa naSatani ndobva apuhwa chakafa, kungovata kusvika kwachena. Kwatochena naivedu kwatoidza ngechomukadzi tiende kubasa. But mazuva ekutanga waichera Mwari, zvatosiyana nezvinezvi. Saka kune kuvarairwa, zvimwe zvacho zvinongouyawo nezvazvire zvinezvi, wongokanganwa mbichana. Munomboziva kuti karinga shoko raMwari kuna Matthew chapter 25 yevasikana vane 10 vaya. Vamwe vainga vatoziva kuti Jesu pavakapa parabhuri yachona iyoyo, ndofunga ivo vaingogara vakangotarisa kuti Jesu anogona kungodzoka, chikomba chedu chinogona ngouya, vachingoti muke pekuke muke. Zvino ava dzimwe shamwari dzavo vanga vasina mafuta ndobva vavatisa kusvika chikomba chauya. Pavakazomhanya kuti vanotsvaga mafuta uko, ndobva ratovharwa. Saka vadikani hatipepukei, tizive kuti taimboitei mazuva ekutanga, taimboita nezvei, izvinezvi tavarairwa nei, chii chatibaraidzi, chii chatikanganiswa. Mukaverenga shoko raMwari zvakanaka rinotokudzai kuti chapter 24 kuti Noa paakazopinda mvura isati yauya, vanhu vaidya nokunwa, ndobva vatokanganwa kuti kunei, ndobva mvura yauya. Tikaverenga shoko raMwari zvakanyanya futi rinototi izvoni Jesu hanzi ndichadzoka sembavha. Mbavha inouya kumatuka kazhinji kacho, vanhu vabatwa nehupi zvakanyanya. Nokuti kana dai zvinzi vanhu mbavha inozoya kumatuka kuma1 munhu wakapepuka uchinamata, inotonzwa kuti pane noise apa, vanhu vakamuka gendidzoke apa, pane noise apa, unenge wakaita flat. Hanzi kune vamwe anoti mbavha ikapinda inotomsumudza kumisa pasi, yotora magumbezi, otopidiguka zvekuseda akangovata chete. Vadikani hatitei tichimuka, tigopuhwa zvakafa zvousanzwi kuchera Mwari. Hauchana kana wango iwewe. Mwari vekudenga ngavatiwanire kuti chii chinombotivaraidzisa, chii chinomboita kuti tikakukanganwa. Kumwe kwacho kutaura rabhishi, kumwe kwacho hameno, hauchanamati, zvimwe zvachona vanongotaura pfocho, mbichana. Tikatarisa mwana weyu paakatirwa haana kungofa ipapo, akatombotakanyika achiti mama kani achichema, but mai vakafa nekudira upebedzi kusvika mwana azoti zii. Pane paanoti pfanu ati zii. Saka pane zvimwe zvinhu zvechimbopfakanika mukati meupenyu hwako, but iwe uchingozviignora, uchimbozvibvisa zvafa manje zvapera. Mukadzi uyu ndobva vaenda aona kutoti zveshuwa mwanangu, mai ava ndichagoni kuti hatichawirirani, hava kutoramba, wakafa ndiwo wako. Ndobva vatorana, vavaenda kwaMambo. Chakanyanya kundinakidza pascripture iyoyi ndechekuti mumwe wacho uyu akatoziva kuti nyaya idzi hadzichadi vana amai, hadzichadi vana baba, hadzichadi vana sekuru, hadzichadi sabhuku, dzakutoda vanonzi King Solomon. Nyaya iyi ndobva akajima chitunha. Uyu atotora atoti ndo mwana wake, iye ndobva ajima akati haindeitondoipedzera ikoko. Ndobva vasvika, ndopandaverenga apa pachinzi vakasvikomira pamberi paMambo, vakati Mambo, ndakanga ndakatovata, kutotaura chokwadi kwakanaka, ndakanga ndakatovata, ndobva ndabirwa mwana wangu nevava, ndobva aita hondo vachichinjana mashoko. Aiwa Mambo vati vanga vanhurota kumashure uku, Mwari vachiti ndoda kuti ndokupei, ndobva kumbira wisdom, ndobva wisdom dzauya, ndobva vati chindipai mwana mupenyu, ndocheka, napakati moita hafu. Mai vemwana vakati maiwa, shuwa here ega henyu achingopuhwa iye hangu uyu wako tonovigwa, hazvina hazvo mausva angurarama zvake. Muziva munhu ane usiku zvaanoita, handichadi mwana wacho, ngaachicheka nepakati. Svika Mambo vazoona kuti mai mwana ndevava. Chinonakidza hako ndechekuti mai vakaenda nechitunha asi vakazodzoka nechipenyu. Saka pane patinofanirwa kufunga kuti ndaimboitei, chandaimboita, zvandaimboitira Mwari chii, zvakapera chii, zvakatsikirwa nei, chakapedzwa nei, chii chakaitika. Tikasadaro vadikani, Jesu anongodzoka
vozoti ndai kwamaitira mabasa enyu bhuza hausumbotarisa kuna kuti chii zvandabata kudai ndatsikira chiko chandatsigira chii chafa. Saka Mwari vekudenga ngavatiwanire nyasha vadikani, tipote tichicheka tichimboona kuti ndaimbomuka na2 o'clock izvo ndamuka nenguvai, ndaimbomuka na1 kwezvo ndekumboitei, ndaimbosanya kangani pavhiki kwezvo ndikumboitei. Wakatsikira zvinhu zvako. So kune vamwe vanhu vaitoimba kutoti amena ameno, vamwe vachitoprofita, vamwe vachitooneswa, but zvino hapasina. Zvakaindepi? Makatsikira zvinhu zvenyu, hapasina chichafa, chakatofa. Satani impavha, anotozviziva kuti ndichanambe kupinda kusvika akupa chitunha, iye otora zvipenyu. Saka Mwari vekudenga ngavatiwanire nyasha vadikani, tive nezvinhu zvedu. Ngative nezvinhu zvedu zvipenyu zvokuti kana nguva dza10 dzakwana, kana wainamata na10 wotonzwa kuti pane zvakuda kuti otomuka watanga kunamata. Because Jesu vanodzoka, kana vadzoka vanotora vatsvene. Havatori vakavarairwa, havatori vakatsikira zvinhu zvavo, vanotora vapenyu vachiri kuvatsvira. Hatirambei tichingovatsvira nekuti vanodzoka kuzotitora. Mwari vekudenga ngavatiwanire nyasha zvezviwa, tiite zvinhu zvataimboita. Ini mazuva ekutanga ndichangotendeuka, so ndaitoona kunge Jesu ari kudzoka mangwana nepaparidzirwa zvaiitwa. Saka ndaitoona kunge vandodzoka mangwana. Ndakambodza sidhori ndakachema zvinzi vatashaiwa vanhu kuti vaenda kupi. Ndikafunga kuti Jesu vadzoka. Izvozvo ndo zvinotodiwa nazvino. Izvozvo vanogona kungodzoka mangwana. Zvinhu tinozvida, tinoda zvinhu zvese, asi chekutanga ngatizivei kuti kana vakadzoka ndichiripo here panzvimbo. Nokuti kutaura chokwadi kutaura chokwadi chakanaka, vanongotora vatsvene, vanotarisa mumwoyo. Pane pakambotumwa Samuel akanzi ndaunozodza kumba kwaJese. Saka iye aitarisa nemazimuiri akanzi haasivo, ndotarisa mwoyo, munei mwoyo macho imomo, zvokuti mucheche mogona nguvi. Unomboziva kuti kuno mumwe zvandikutaura zvokuti munhu anoti izvo zvakutoya kuma10 kana kuti kuma11 zvese zvapera, kuti chiyatopera izvo nevedu. Munomboziva pane imwe nyaya iri kuna yemaapostoro paya pakanzi naJesu, Peter, unondida here kuchengeta chechi? Ndiye akasara ari leader. Ndobva vanzi zvoni vedu uye vane zvinhu atitengesei, tibatsirane tingodidididi. Ananias naSafira ndobva vatengesawo munda. Saka chinochandisa ndechokuti zvoni Ananias murume akatanga kuenda, ndobva anonyepa, ndobva atofa, ndobva atovigwa. Mai vachingomunzira besa kuuya kumba, vachingobva kumba achipinda kuchechi, panike murume atovigwa. Zvaimboitika kudhara hazvichaitiki nokuti 3 hours uchingoenda kuchechi besa. Mwari vekudenga ngavatiwanire nyasha vadikani, kusvika wanike murume atonzi muri kunyepa zvenyu, asi murume wenyu atovigwa, ndobva vatofawo. Saka ngatitsvirei Mwari zvese zvatinoenda, mabasa tinomada, mari tinodzida, zvese ngatitsvirei Mwari. Kune vamwe vanhu vaitochengeta hama dzavo nezvishoma shoma zvaainazvo, achingovapawo mainini maigoro ani but izvezvo hakusina kana munhu achadya mari yake, angodya ega January to January. Hwakaendepi rudo rwamaimboona hweho? Makahutsikirira, hwafa hukatombopfana-pfana, ndobva hwazoti ziye zvino changochitunha chakutonhuhwa. Mwari vekudenga ngavatiwanire nyasha vadikani, ngatiwanire nyasha, tibate masaidhi ese anoda kubatwa ese zvawo, ese unongofunga kuda vamwe, kutaura nevamwe zvakanaka. Nyange ndaimbotaura chiti zvoni kunamata kunorwadza zveshuwa, kune vanhu vanotaura harafu, but Mwari vanongoti da mumwe sekuda kwaunozviita. Izvo zvekuzoda kutaura kuti vakadzenge dzatoo dzimwe nyaya. Zvaiwo mukati medu ngazvimuke. Ndizvokutozviudza kuti ndaimbodai inini, ndikazombodai ndaimbodai, zvakaindepi? Ngazvimuke nezita raJesu. Ndinofara paakaita mukadzi akadzoka nemwana wake, mwana wake mupenyu. Handifungi kuti vakazombogara vese naSavira vakava, nokuti anga akutoziva kuti Savira havana kumira musha, vanoba. Saka akanga akutogara kwake ega, ende achitoti kana akavata achingomeka shuwa kuti mwana wake ari padhuze naye here, zvinhu zvake zviri padhuze here, achitoti ndikona kubiwa nokuti ndakambobiwa. Saka ndizvo zvinoda mukristu, kunyatsotarisa zvinhu zvake zvari papi, ndichiri kudii, nokuti Jesu vanodzoka. Kana vadzoka vanotora vatsvene, vanovanamata, vanotya Mwari, kwete vanongomufananidzo. Tikaringa shoko raMwari kuna Timoti kuti unonzi wangosaka mufananidzo chete wokunamata, but pasisina wakungoenda shona iti hanzi rangozumbu rakapinda nyoka, but hamuna nyoka yachona.
tadii kumira pamberi paMwari vadikani tese tibvunze uku Amen. ndozviziva kuti hazvigoni but hativavarire kungoti ndaimbodaiko zvakaindepi kuchaimbondipisa ichocho chakaindepi chandaimboti ndadai so zvakaindepi Amen. nditomhanya ndirini kumhanya indai kumhanya kuenda kuchechi kunogara kunzvimbo but izvozvo wagara kubheki kumakohwa uko kune vanhu vanoita madhira avo ndiko wakugara ikoko kumberi kwakaitikei Mwari wekudenga ngavatiwanire nyasha vedu we ngavatiwanire nyasha chokwadi kana tada zvokunamata hatiitei zvokunamata kana usingadiwo ndizvozvo asi chakanyanya kukosha ngatitsvakei Mwari vedu tichitsvaga pati kutadza ndikutadza papi zviri kufamba sei tichiverenga shoko tichinzwa mwana akatsikirwa kusvika afa kuti kufa chakuita kuita kufa haisi nyore vedu we haisi huku kaingonzi yatochekwaire paipapo munhu kutsikirwa kusvika ati tasa wangovata bedzi kuvata kusvika Satani zvadi atotora zvinhu zvedu wangosara wangu watongosara bedzi mufananidzo bedzi ndowangopo kunamata hapasisina Mwari wekudenga ngavatiwanire nyasha dikani ndozvandanga ndinazvo hangu mazuva ranhasi. Amen. Powerful. Thank you. That was powerful. Yes. Yeah. Shiva unokwanisa kugarapo kana pasina anoda kuwedzera. Ndanzwa kunaridzo pakati singabata mbichana hangu. Saka kunyatsonzwisisa kuti meseji roti. Okay. Namata henyu sichi. Tendai Mwari wekudenga tinokukudzai manherano Mwari tiri kunamata kuti hakuna wamakafanana naye iyemi munoda vana venyu Mwari nyangwe tambenge takavarairwa Jehovha tambenge taita kunge takanganwa tikangouya kwamuri mwoyo munotiwanira nyasha Mwari wekudenga tiwanirewo nyasha mune zvinhu zvedu zvataimbowa nazvo vamwe taimborota hope vamwe taimbomuka pakati peusiku tichinamata asi zvakanga zvapera Mwari wangu tiri kunamata kuti ngazvidzoke zvataimboita zvataimbokuitirai Mwari wekudenga tichimhanya kuenda kuchechi kunobata basa mumba menyu Mwari weye ngazvidzoke nezita raJesu weNazareta zvinhu zvedu zvakabiwa newakaipa akatibira zvinhu zvedu zvamakatipa tiri kuzvida iye zvino kuti ngazvidzoke nezita raJesu tinokutendai Mwari vakanaka nokutendeka nokukudzai nokukupai mbiri mutsvene kune vamwe kunze uko vanga vatovarairwa vatokanganwa Mwari wamasimba ose vapei futi mweya iwoyo wokutsvaga zvinhu zvavo zvakabiwa newakaipa Satani imbavha akauya kuba kuuraya nokuparadza tinonamata manherano kuti zvinhu zvedu ngazvidzoke tinokutendai nokuti muri Mwari vanodzosa muri Mwari vanotigonera muri Mwari vane hanya noupenyu hwedu tinoramba kuzobatanidzwa pamwe chete nenyika isi taimbokunamatai Mwari wangu tanamata manherano nezita raJesu kuti tirege kuva nemweya wokuvarairwa Mwari weye tirege kuva nemweya wokukanganwa changamire tirege kuva nemweya wokutsikirira zvinhu zvedu zvamakatipa Mwari weye asi tiwanike nguva tichimuka nguva nenguva tichitarisa kuona kuti zvedu tichinazvo here tinokunamatai nokukutendai Baba maita manherano muzita raJesu maita Mwari wekudenga maita Mwari venyasha zhinji tinokuvongai muzita raJesu manherano muzita raJesu weNazareta. Amen. Amen. Tinokuonai next week vadikani muve nenguva yakanaka. Bye bye.